I'm sure by now matoona video remwana ane 16 years achirara namai vane 33 years asi manetizens ari kuti pamuchatonga amai ava please vedwe be lenient nekuti mukomana ari kuratidza kuti experience yacho yakati wandei. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Ndinozviziva ndinozonda ndisipo ende mama ndisuwa chero neniwo ndada kusuwai asi pane zvinhu zvakawanda zvazvichiitika kakuti tichindopedzisa gore imi kana mabosi anga akaita kuti bata kutigarira chaiko. But anyway, tadzoka regai tipinde munyaya yedu. So inyaya inorwadza zvikuru. As a boy mom unoshaya kuti vana vedu vapindwa nei. Mwana uyu at 16 ari kuratidza unyanzvi chaizvo panyaya dzamachira idzi, asi amai hazvisi kuvabvisa panyaya yekupinda mujere. At 33 unofanira kuva wise uchiziva kuti bodo ini navana hatitambi, ende unokwanisa kutozvara mwana ane 16 ka at 33 kutorara nemwana wako. Aiwa, vanodhisefa chaizvo kusungwa. So manetizens ndiwo ari kuti aiwa bodoka mwana uyu ari kurana peji rake rinoita zvecontent yevanhu vechikuru, saka agara chaizvo nebasa rake. Vamwe vari kusimbisa nyaya yekuti deni zvaitiwa nemunhurume dei tiri papi senyika. Ari mwana musikana ane 16 murume ane 33 handiti aitongopinda 19 years dzake pasina kumboitika kana debate mumastreets. So kuri kunzi izvo, let's switch the script a little and say musikana ane 16 naticha vake vechirume. The girl chero ari mucontrol achiita zvekutambisa muviri wake nenzira isiriyo yamanjuzu chaiyo. Would we still have the same sentiments? Socially and culturally, we are preconditioned to believe kuti mwana mukomana haakwanisi kumanipulatwa. Asi kana ari mwana musikana, nyaya iyi yaitosvika chero kumagumo chaiko. You can't compare the two. That boy chero aratidza varume kuti iye atori engonga. Mukadzi uyu akabata mwana chibaro chero akaburitsa engonga hwose. Nyaya inonyanza kurwadza pavidhio iri nderekuti mwana ane 16 years atova exposed kuzvinhu zvakadaro. Anoziva maitiro aanofanira kuita, ari confident, haasi kurasika uye ari kuratidza kuti ari relaxed, kureva kuti zvinhu izvi atozvijaira. At 16 vabereki vake vari kupi? Kuvana vedu zvavari exposed kuzvinhu zvinotyisa. So guys, what immediately struck me is how today's teenagers are far more exposed and knowledgeable than how we assume them to be. Yes, consent chaiyo inopiwa nemunhu ane 18, but many young people become active long before 18 iyoyo. For me, the issue yekuti munhu abatwa chibaro is clearest when pashandiswa force, coercion, exploitation yechimwana chinenge chichiramba. But takatarisisa pavidhio iyi kai unotoona kutoti he appears confident, he's aware of what he's doing, and zvinobva zvaita kuti tive concerned about how society defines responsibility, maturity and the law. These are simply my thoughts, not a dismissal of the law and not a defense of anyone. Just an honest reflection on how modern realities sometimes collide with the legal definitions. So tiri kutaura kuti mwana uyu ari kuratidza kuti anoziva zvaanoita, in as much as legal side richiti mwana mudiki, asi iye aiwa makore ake ndo mashoma, asi zvaanoziva zvinodarika chero varume vari mudzimba. Chero ivo magistrate vakaonawo vidhio rakadai, pamupacho vanotoona kutoti panga pakaipa. Zvinoratidza kuti mukomana haana kuforcewa into anything. Vana ava vaitonakirwa, mukomana achitonyanyisa kunakirwa kudarika mudzimai uyu. So guys, anyway, tiri kuti isusu zvakaitwa nemudzimai uyu hazvi-erase fact yekuti mwana. It is your responsibility as an adult kuona kuti aiwa uyu mwana hafaniri kuva exposed kuzvinhu zvakadai, handifaniri kurara naye nekuti mwana mudiki. But guys, maonero acho akasiyana. Isusu pano musakangamwe hatisheye mavideos evanhu vakashama according to our community guidelines, asi munogona kumawana kuTelegram kwa Thomas Chishanje uko nemumastreets imomumu. I'm sure by now matoona. But nyaya inorwadza kuvabereki vemwana uyu, mwoyo yavo inotsemuka kuti kumwana tiri kuti achiri kuenda kuchikoro ari kunodzidza, iye atova busy kubatana nechemberi mumastreets. Zvakaoma. Ende kuna amai ava vekuita zvinhu zvakadai vanga vasingaoni here kuti chanana. Naivedwe mukaka uchiri kudzatika
pamhino. Pfungwa dzake hadzisati dzati tsikiti chero maturuzi akaratidza otherwise, asi pfungwa dzake still remains kuti mwana mudiki. So guys, do leave your comments on what you think panyaya iyi. Inyaya inorwadza, inosemesa. Amai ava vachaurira kuprison.